Msikana. Right. Did Masim change? Tanyaradzwa kamaya ndiwe pambempenyu nyaya ndekurara nemukadzi wangu ndakurika nemombe 10 ane mbeu dzako chitupa nemari akutaura zvekuti did Masim change akutara kuona tanyaradza kamaya taura did Masim wakawanikidza sei mai chakatika ndechekuti magara takaita munharaunda nemukomana tigere munharaunda mumwe chete saka nemabasa edu ataita zvefodya ndobva ndakamubvunza kuti ndapuriswa nebasa kunondarwarwa nemombe January disease kune mombe dzangu dzakarwara ndikati ndodawo mari yekukwereta chimbatso kanzi inowanikwa kupi kumutwegorewo ndobva ndakati basa rakandipuresa nefodya ndinayo nemombe dzikurwara ndobva ndakatuma wadzimai wangu ndandotuma wadzimai wangu ukwanisa kuvapa here mari yacho kanzi wanokwanisa kuuya ndovatambidza mari yandinayo ndobva ndatuma wadzimai wangu kuenda kwawakaita ikoko ndobva wakandoti mukomana pakasvika akabva asvika abva andibata kati kwakakubata chirudziko kanzi akasvika ibva anditi murume wenyu afona ati kwamuri iko kwamaenda ikoko ibva yamandoona vanhu vanoketa fodya waiketa fodya yake ibva yamandoona vanhu vanoketa fodya yake vanoita zvokuketa kumunda kwake indai mundovaoni mapiwa nhamba dzavo mutaura navo wazoindoketawo fodya kumba kwenyu vachitaura wadzimai wangu kandi pakabva waenda nawadzimai wangu achiti kuenda kumunda kwake kune vanhu vaiketa fodya kumabhani kwake saka wadzimai wangu vaiti tiri kuenda tamuchisango ndopakabva atondi ndikukuda imimi titowirirana torai tese panapa ndopakabva andibata ipapo pachisango ndakwikwidzana naye vanotadza kumukurira saka kuuya kwakazoita kumba wachibva wasvikonditaura kuti ndozvo ndakasangana nazvo ndikati komwe munhu wambotsanangurira ndiani vati hapana munhu wandambotaurira ndauya ndichisvikokutaurira imimi ndobva ndatambirawo nyaya seiyoyo aripi mukadzi wangu mukadzi wangu ari panze ngapi ari papi hatisiwo ndamugara kunokuembere akakubata chibharo zvakaitika ndezvekuti ndakatumwa kundotora mari ndasvika abva ndataura sekudaro zvikanzi mudhara afona kuti mundoone vanhu vekuketa fodya kana mandoaona moti vauye kupi kumba kwedu ku38 ndikati alright bva taita sekudaro bva taenda kudaro tati fambe tafamba saka pangu pakati chikomo uku kuine munda une waya une mazisango pandatoti kwatiri kuenda hatisvike here zvikanzi kwatiri kuenda kupi kwatiri kuenda ndepanapa ndikati ko kunei zvikanzi ndoda kutorara nemi panapa ndikati ndo zvaunoita naenda ndisikambozvizi kuti ndo zvaunoita ko murume wangu akazozvinzwa anoti zvikanzi amuzivi kuti uyu mukadzi wasekuru muri mukadzi here ndikati ko akazozvinzwa haoni kuti imba yangu inoparara here zvikanzi ndokuchengetai mese nemukadzi wangu ndopaakabva aita sei ndikati inini handisi kuzvidaba bva andibata ipapo zvikanzi kana ndatokubatai sei hapana kwamuchaendaba ndikati handisi kuzvidaba inini tapedza kudaro ndikati ndaudzokera hangu kumba zvikanzi ndakuenda kundotasa wariko here ndobva ndaenda kupi kumutogura ndotasa akatokusvira ipapo mami nemwana mwana ndaendasiyira mudzimai wake akatirega ndisiye mwana ndichimupa poriji kumudzimai wani wake iyoyo to make sure okay zvadaro zvezve bva aenda kuye kumutogora kuye ini bva ndadzoka hangu kumba kuti ndiudze mukadzi wake ndakabva ndatya kuti
ndokwanisa kuzomutsa chinyi mbongozoso ndikati ndakuenda taura mukadzi wacho zvikanzi achimirira yani wauye bvauya nemari iyaya ndikati ko matemo nejuzi zvataurwa zvikanzi zviri kumunda mudzimai wacho bva atoti achimira itozoenda kumunda riini mangwana bvandarara pandakarara kudaro akabva amuka abva atuma mukadzi wake kumashopu makusenseni bvasara bva amuka bvauya saka ini ndakasvinura mwana uyu akutanga kuchema ndikati mwana uyu chiko ndakumpa zvimahewa asi kudaba bvaapinda futi paakapinda haana kuzokwanisa kudii akatorara pamusoro pangu but ndakazobva ndavhara kudai so bvaapurojusira pasi pandakoti inini ndiri kuita sei ndiri kuenda pandakati ndiri kuenda ndopaakabva aenda kumunda kwavo pandakoti une mukadzi wacho ini ndaakuenda pandakasvikawo kumba bva ndaonati mwana ari siriyasi akurwara kuti ndinyarare hazviiti bva ndaudzawo murume wangu kuti ndozvandasangana nazvo murume wangu bva audzawo muchembere kuti ndozviri kunondoita sei wabereka wangu ari kusouth mama bva kuti achimirai makadaro ini ndiri kuuya ikoko todzigadzirisa tese tiripo tikati oraiti saka patakamirira muchembere bva wangowanikidzwawo nerufu bva wafa saka hanzvadzi yangu iri machirundo yakazouya pataita semurume wangu bva atoti achindipa foni yako iyoyo titange kutresa bvatanga kutresa achitaura naye pafoni achifona achitaura naye pamameseji ichidaro kusvika izvezvi irepu yawakaita unoziva kuti repu unoenda 10 years ya 17 mambo zvekutaura mai vandizopenya right kana ari kunyepaka isusu taakuchitoti taakunyora tsamba woenda kumapurisa izvozvi zinyaya haisi nyaya diki mabharani ngauye anyore tsamba waende kumapurisa Musikana.